Hello guys, Makadiniko. Aiwa, look who's back again. The tete po. Toto tikaenge say weekend. Zuro ndakatofilma but papa name cable. One cable yanga isiri connected. There's a lot that will be going on behind the scenes. Sa papa name cable one yanga kafomoka 2 hours dzekutaura ona maiwe hapana sound unobva wangogara pasi kugojomoka saka ndakadozomhanya kunotenga zvakare cable. I hope you had a wonderful weekend. Tadzaka zvekare nenyaya dzenyu. Nyaya yedu yekutanga audio yandakatumirwa naSisi kubva kuZimbabwe, but I'm going to tell you the story because kuzoplaya audio makati mamuzvidi izvozvo. Saka nyaya yachona iri kunzi hello tete, I'm a girl below 25. Ndakakudzwa ini namama vangu na stepfather vangu. Asi stepfather vakazoinda, mama vakanga vane vamwe vana 2 to make us 3. Saka kubva zvakaenda stepfather vangu handina kumbofara nazvo. I became a rebellious child because ndakanga ndisinganzwisisi kuti sei dad vedu vainge vatisiya. Ndakanetsa mama kusvika ndabva ndikanogara namai guru. Ndagara namai guru ndakaita A11 ndokubva ndazodzosewa kuna mama. Asi mama sezvo vanga vari single mother, mari yanga isingakwani, ndikatoona kuti mari yekuti ndiende kuuniversity because chishuwo changu changa chiri chekuti ndiende kuuniversity. Ndikaona kuti mari haikwani, saka mukutaudzana nevamwe pane mumbudhi vaigara mumaraini medu vaikastadawo theology. Vakati aiwa kuchechi kwavo vaigona kundiwanira scholarship. Saka hanzi scholarship iyi ndaifanira kuenda kuchechi uko ndonoshanda kuchechi uko ndichipractice ndichidzidzisiwa zvinhu how to behave kuti kandawana scholarship ndisazoita zvisiri izvo. Uyezve kwanzi ndaishanda pachechi apa. Saka ndakatanga kushanda pachechi paya. Saka first lesson yanga iri kuti how do you dress up sezvo uri munhu achawana scholarship. Uyezve pascholarship iyi aizotengwa tablet, aizobhadharirwa school fees kusvika apedza university. Mai vake vaizovakigwa imba hombe yakanaka. Saka aingofanira kungoita play along pane zvaaiudziwa kuti agozogona kuwana scholarship. Saka chekutanga aifanira kutrainwa how to dress sestudent. Uyezve semunhu ari kutumwa kuuniversity nechurch, she had to be presentable, achipresentawo church zvakanaka. Aiwa akadzidza izvozvo ndokubva apedza. Next chidzidzo changa chiri chekuti unotaura sei nevanhu, akadzidziswa communication skills. Aiwa zvikafamba zvakanaka. Chidzidzo chechitatu zvakanzi iwewo sezvo uchaenda kuchikoro unogona unosangana nevakomana, saka aifanira kudzidza kuti how to resist pressure. Saka izvi zvaifanirwa kuitwa kuti aifanira kuuya akapfeka bikini, omasajiwa, zvinhu zvinenge zvichirekhodhiwa pafoni video. Then video yobva yatumigwa kuvakuru vechechi voona kuti anogona here kuresista pressure. Saka pastor onya kumupinza ndovaizomumasaja. Saka hanzi vakatanga nekumasaja mumakumbo, vobva vabvunza kuti iri sei pressure. Akwanzi ndichiri right. Vomubata akapfeka ke bikini rake vachisa pressure. Iyewo masajawo, iwo achimumasajawo. Asi pane izvozvo handimunoziva kuti zvinozopera sei. Hazvina kuzopera zvakanaka, asi zvose zvairekodhiwa pavidhiyo. Mangwana pastor vakauya vakati hanzi vidhiyo iyi haina kunyatsobuda zvakanaka, saka tinofanira kudzokorodza. Saka I think vakadzokorodza ka3 vachiita zvekuresista pressure, asi vachizoguma varara vose. Nyaya yakaenderera mberi, asi akazongoona kuti panapa ndatambiwa, hapana zviri kubuda, nekuti pastor vaya vakatozotanga kumuchengera. Vakamona nevamwe vakomana vodomutsamwira kuti uri kuitei nevamwe vakomana. Nyaya yacho haina kuzopera zvakanaka nekuti vakazogumisira vaindisana kumalawyers, vaindisana kumakoti. Nyaya yacho ikapindirwa nevanhu vakawanda. Asi vanga vachingotaura kuti vatete ndoda kuti vasikana vazhinji vari paplatform penyu vanoona mavidhiyo aya vanenge vari desperate for ma school fees, for ma sponsors, for ma degree. Wedway, beware. And anotaura kuti if only I knew kuti panapa ndiri kutambiwa. And anotaura kuti angashoti when I look back pane zvakaitika, I even laugh at myself kuti how can I be so stupid zvekutadza kuona kuti izvi zvikaizvi koda kuitisiwa. Laptop haina kuuya, school fees haina kubhadharwa, mai vake havana
tengegwa mention handimozviona zvakazongopera zvakadaro. Saka anga achingoti beware of wolves who come in sheep's clothing. Wese vana vanenge vachangobva kumayunivhesiti, vanenge vachabva kuhigh school, vanenge ane makore manganiko 17 18 ipapo. Saka pfungwa dzacho dzinenge dzakura asi unenge usingaoni kuti apo hapachina kumira zvakanaka. Ndozvavanga vachingotaura ndokumbirawo mukon'osele mantombazana kuti hai panze hapachina kunaka. Ndoziva kuti upenyu hwakaoma, asi be careful. Saka azoti iye akushanda hake basa, ari kuzviendesa kuchikoro neprogiramu yaari kuita achishanda, but chishuwo chake kuti aite degree. Saka ndakazongomuudza kuti step by step pawatangira ipapo pari right, next stage uchashanda uchingozviendesa. Don't be so desperate kuti ma-age mates angu atova kuuniversity. Saka neniwo I need to be in class. Our journeys are different, our stories are different. Just learn to be patient. Nyaya yedu yechipiri tine nyaya dzakareba yanzi yapapa mupala. Papa vakaonekwa vachidya nyama yemunhu akafa. Pakambozvionepo zvakadaro ndoyatiri kuzoverenga. Asi tisati taverenga nyaya yapapa, pana bhudhi vakati panyaya dzanatodhi dzelast week dzemagold dig echirume, aiwa ndakatumigwa tsamba text message chaiyo, vakati zvokutondiwhatsapira zvikai vakadiko vatete. Okay auntie, my name is Jaden, not my real name. Ndiri mukomana ne23 years and nditori murume anoita zvevasikana vane mari. Inini handitsvake tete, vanongoya vega hamene kuti ishavi here kana kuti chii, right? Nditori kuchikoro kuIndia, asi money is not a problem. Vakadzi nevasikana vanongondida tete, they don't realize kuti they are the ones taking care of me because vanondipa mari yekurenta mota every day, hembe, and I even open my business kunoku, not going to say kuti nderei. Ndaitomboda kuti regai ndite musikana wandete, asi lifestyle yangu yakabva yadzikira, then I just started doing it as a business. Saka vasikana vacho mazuvano hamenowo kuti vakaposiswa nei, nema-human rights here or chii, but just let vanhu vanoona pachana upenyu kuti be careful because my intentions edu varume vazhinji hasisiri kutsvaka rudo. I don't even put effort tete. Vasikana ava ndakava master. Saka ndakabva ndamubvunza kuti saka vasikana vama-Indians kana kuti ma-Africans aiwa ma-Indians mashoma because of culture, asi vakawanda ndeve kuAfrica macho vanenge vachitoshanda. Ndikati saka mari unoikumbira sei? Akati nongoti baby I need money for printing kuchikoro or what anobva atongondipa. Saka musuwo it was a Saturday night akatonditi pane umwe atori pano but anondibhuwa asi manje because anondipa mari regai nditoita nezvake ari mubedroom babai vatete tozotaura mangwana. Ndakumboenda kugirlfriend yangu ndiyangoti ichi changouya chiri chiziviso chekuti please be careful, iwarning pachepa ipapo varume ndozvavanoita. Kwai ndakatombodhimanisa 3 vasikana ka1. So like he's doing this very well and vasikana vacho vari desperate since kuri kuIndia pamwe vanhu vatema vashoma. So my problem is with you now my brother. Kokana ukazobata zvirwere because kuchikoro muchatamba 23 pamunozopedza degree komukazodzoka kuAfrica maakugwara. Ipapo ndo pandoda kuziva. Imi zvakaoma zviri kuitika panze. Alright, regai tipinde munyaya yapapa. Hanzi nyama papa vakawanikwa vachidya nyama yomunhu mupala. Zvakaoma. Regai tipinde munyaya yachona. Nditsvake pano. Makasimba here tete, tine nyaya iri kundinetsawo tete yandakaita witness live and direct. Tete makwai tete kwete makwai asi no. Okay. Makasimba here tete, ndine nyaya iri kundinetsa yandakaita witness live and direct, kwete makwai no, asi zvandakaona nemeso angu tete. Mukukura kwangu kwose ndakangoita best friend yangu inonzi Betty. NaBetty takasangana on my first day pabasa tete. Betty aingonzi nevanhu ane attitude, hapana aida kutaura naye, munongoziva work politics. Iniwo semunhu aiva munyowani pabasa tete ndakabva ndaiswa kudepartment rainge rina Betty. Takanzwana nachose. Ndakazongoona kuti zvekuti Betty anga ane attitude dzaiva nema. Betty was the nicest person pabasa apa. It's just that anga ari a no nonsense person. Kana nguva dzebasa dzakwana aisaita zvokutamba, but zveattitude panga pasina hapo tete. Kutaura chokwadi, it's only that vanhu vanoda kupinza personal business nguva yebasa kana kungoita zvavanoda zvinova izvo zvainge zvisingadiwi naBetty. Tete Betty aiva munhu aiva extra smart. Nguva yemakuhwa
aishayiwa nekuti aigara kuti munhu haashayi chokuita, be it at home or kubasa. Aigara kuti munhu always look your best, be ungava kumba or uri kushanya munhu ngaageze. Betty aiti kana Mwari akazonditora parufu rwangu ndinoda kuti vanhu vageze nekuchena kwete kupfeka semunhu ari kutanda botso. Funny as it is, ndaigara imagine munhu akapfeka seigara kutanda botso kikiki. Ndaigara kuti vakoma musataura muchidaro zverufu, akatiti problem atinayo sevanhu vatema hatidi kuaccepta reality yeupenyu. Tichazvarwa, tichararama, asi in the end tichafa. Betty ainditi verudzi rwechichena vanotoplana kuti achapiswa, achavigwa so and so, pfuma yake ichagoverwa zvakati nezvakati kuna Ningi, zvinova zvaizoita kuti bopoto nekurwira pfuma yemufi zviite zvishoma. Tete besides kubasa, kunze uko tainge tava kutoita senge masisters. Mukati meupenyu tine dzimwe hama who are not blood, who became relatives. Ini ndinoti chero hazvo upenyu wakazoenda nepamwe. Tete I witnessed pure love in form of friendship. So mumazuva ake ekupedzisira, Betty anga ongogara achirwara kudoinda kuna chiremba kumatesti akanzi stage 3 cervical cancer, and cancer yacho yaita progression. Tete hama dzaBetty nemadzisawira including inini takaedza nepese patinogona napo kurapisa our darling. Tete kuzvipatara kune vanonamatira, kune vechibhoyi, we tried everything possible under the sign, asi zvakaoma zvakaramba ng'angamura pachida. Iyo Betty paakanzwa devastating news, it seems like she lost her zeal to live. It's like she gave up. Aigara nditi sawira, my days are numbered, handichina mazuva. Paripo paunoona kuti zvechokwadi hapachina upenyu, asi unenge uchida kuita keep up spirit yemunhu iri hai. Betty gave up on life, akangofuma ari chando. Funeral yake yakaitwa Tete sekuronga kwaakaita ari mupenyu. Anga akaisa request yekuti shamwari dzake dzerwendo dzipiwe time yekuonekana naye. So pakaitwa arrangement nepala Tete to allow grieving friends and family kuti vauye vazomupa ma last respects panenge akaita lie instead. Tete ini ndakaendawo ndikanopa ma last respects angu kushamwari yangu. Ndakabuda hangu panze ndakamirira kuti nguva yekuzonotora body isvike kuitira agonorara mumba make for the last time. Tete zvaive zvisinga make sense kuti ndiende kumba ndozodzoka. Ini ndaigara kuma outskirts mutown nepeak hour traffic yemuHarare. Tete ndaizochema zvangu ndaita stuck in traffic, saka ndakanogara hangu motikari mangu, ndakambotambisa foni ndikamborara mbichana pasiti. Pandakati ndizvitarise pamira ndipo pandakaona kuti one gold plated stud rangu ndainge ndisina. Earring iri Tete meant a lot to me. Ndainge ndaripiwa naBetty mushure mekunge abva kutrip yake kuBrunei, saka raive sentimental value to me. Ndaigona kuzotsvaka mamwe ma-earring to replace andainge ndapiwa naBetty, asi zvaireva zvainge zvisingazofanani. Ndakatarisa motikari mainge musina, asi chokwadi chandaiva nacho ndechekuti ndaiva nabva naro kumba kuti raiva pai. Ndakagwedebudza pese pandaifunga mumota, asi earring manga musina. Saka zvaireva kuti kana ranga rarasika raive rarasika papala. Saka zvaireva kuti ndaifanira kuita retrace ma footsteps angu kusvika ndariwana. Ndakadzokorodza mafambiro andainge ndaita Tete kubva pageti kusvika maive nebhodhi yaBetty. Goni ndikavhura Tete ndione hai man, papa vari busy kutsenga nyama in broad daylight. Tete papa akaita kupatika zviya zvekushaya zvekuita nepekupinda, asi ndainge ndamuona nemeso angu. Takatarisana nemaziso akasara panzara Tete. Ndokubva ndaona kumakumbo kwavo kune earring rangu. Ndakangoti excuse me, chibva ndabuda ndichihuta ndakananga kumotikari. Tete ndakatanga kuzvibvunza mibvunzo. Papa ndainge ndavaona vakabata uye vachitsenga nyama, asi mubvunzo mukuru ndeyekuti papa nyama yavaidya vainge vaiwana pai, uye kana vainge vabva nayo kumba nemhaka yei vakachuza kuidyira mupala pabhodhi yaBetty. Ini hangu kwandinobva Tete panouya bhodhi kumba hatitenderi kudyira sadza mune chitunha, vanhu vanotobuda vanodyira panze. Something was wrong somewhere. Does mufundisi practice cannibalism? Asi kana vachidya nyama yevanhu vakafa kuti zvidiko, kuti mufundisi ndi ritualist here, vane mapowers avanowana here pazviri. Vedu musandiudza kuti mazino ekubvisa nekudzosera. No, papa
vaiva nemazino avo mumuromo vachitotsenga chaiko. Ndinofunga havana kumbobvira vafungira kuti pane munhu angapinda bapala nguva iyoyo sezvo umwe neumwe aive neallocated time yekupinda. Betty akazovigwa hake, asi ndaiti ndakatarira papa ndikafunga zvandainge ndaona ndaidzwa kupindwa nechando chenegative 0. Denga riri kure chaizvo tete kuti ndiwane wandinoudza. Ndakaziva kuti hapana anondibhilivha, asi I'm positive of what I saw. I saw what I saw tete. Hadzisi nyambo. Chero ukati udze macongregates ekuchechi kwavo, ndaiziva kuti nyaya yacho ndaive ndisingaiwini te. Munongoziva kuti vana vapapa pakudefenda papa vatori nema PhD chaiwo, kokuzoparidza kuti vakaipa vasiye mabasa akaipa. Hehe, huriseka zvako ndiko kuona tutanda turi mumaziso mevamwe usingaoni zidanda riri muziso mako first. Tete rufu rwakapera, mufundisi vari kuendera mberi neupenyu hwavo, asi ndakazotanga kufunga kuti papa pese pavanoita officiate mafuneral vanenge vane chavari kuda kutaimira. Chandisinganzwisisi ndechekuti why disguise yourself as a pastor as iwe uri ritualist? Is it easy? Is it for easy access? Is it the perfect disguise kuti vawane fresh meat from the corpse? Ko papa vanoroya here? Asi tinongonzwa kuti varoyi vanofarira kuita mabasa avo murima. Izi hybrid yevaroyi? Ina handinzwisisi, zvinotondidisturba brain dzangu tete. Dai ndakavaona maybe tiri 2 neumwe munhu ndaiziva kuti ndinozowana munhu anoita collaborate my story. Izvezvi papa ava lives a lavish life muno muHarare. Vana vesangano ravo havadi navo, asi tingagodi each to their own. Ndinongoti kuna sawira wangu Betty, continue to rest in power. Chimwe chipisi chemutumbi wako chakadyiwa napapa for ritual purposes. Sorry Betty, bururu wangu. Ndikada kuvaita fight publicly, vane vakuru vehurumende muhomwe dzavo. Zvakaoma. Saka vari kuti vakasangana nazvo vakaona papa vachidla nyama. Ndazombofunga ndikati kana wafigwa chaiko parufu chero appetite hauiwani. Kuti kwai muri kutotsenga nyama vatarisa chitoningirikini munhu akafa. Ibi makambozviwepi zvakadaro? Hapatombohliki appetite unenge usitorina, because you'll be upset. Handinonzi flee or fight. You flee, you notiza kuti you fight. Saka at this time matumbu nyoka dzose dzine dzakati shwi dzakasunga, hapana nguva yekutombohla. Makambozvionepi zvakadai? Alright, zvatichaita kana tichakata video ino panapa, then moona episode inotevera, because akareba kudai zviri kutitora time kuti tiupload. Handiti tinokutendai nekuona kwamaita mutaimire. Mudzoke musarega zvekudzoka ndozoti hamuzodzoka. Aiwa mudzoke imwe yacho ina inotevera. Ndinotenda nekuona kwamaita muve nezuva rakanaka. Ndatenda.